Right, muri Zimbabwe makadiko kumativi mana enyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So zuva ranhasi tiri kupfuurira mberi nechirongwa chedu touchline hour icho chatinobata nyaya dzinenge dzichiitika kune vasikana vanotengesa bonde. So kana kachinge kari kekutanga kusvika pano video rino iri harionekwe nevana vari pasi pemakore 18 years uye zvakare video rino iri harionekwe nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete. Tinoonera video rino tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana nekuda kwekuti mamwe mashoko anenge achitaurwa panapa mashoko ane uremo, mashoko ane udzamu asina kureruka kune vanyarikani. So nhasi panapa ndakagara navatete vangu vandinawo. Vatete makadi? Tiri makadiwo. Tinofara, riri sei basa? Basa riri nani. Murimo here muindastry? Tirimo muindastry, titorimo sakasimba. Makatosaina? Takatosaina zvemakore akawanda chaiwo. Alright. Saka imimi zita munoda naro here kana kuti tongopinda zviri munyaya yedu? Aiwa, zita ndorida nekuti ndakatosaina zvese. Okay. Zita rangu nonzi Zvikomborero. Zvikomborero. Alright tete zviko. Right. Mubasa umu makamira sei? Makarisaina sei basa? Basa rendakarisaina paane nguva. Ndaane makore naro. Okay. Saka pamakore apa mukushanda pinda mubasa umo zvakamira sei? Muri kurarama sei? Muri kushanda sei? Chimbotitsanangudzirewo nhoroondo yebasa renyu kuti basa rangu inini rakamira rakadai. Basa rangu rakamira rakadai. Inini ndinotengesa bonde. Alright. Ndinotengesa bonde, ndotengesera kuMbare kumaJuburg. Okay. Right. Zvandotengesa bonde kuMbare kumaJuburg tinotengesa madhola. Ndio price yatinotengesa nayo. Okay. Ngei muchitengesa dora rinonyanya uchipa? Zvinoitika ndezvekuti unenge wanyanya kugarisa panzvimbo. Kana wanyanya kugarisa panzvimbo hauzonyatsotenga, unenge wangotiwo chero zvandangoita. Ndikangoitawo dhola wamwe akaitawo $2 chero ndichingorarama. Okay. Saka mukaita dhola imimi manje munounganidza mari pazuva? Ndotoshanda $75 pazuva. Musadaro? Ndoshanda $75 pazuva, pamwe pacho ndogona kushanda 50. Kana kusinawo mari? Kana kusinawo mari. Saka musi wamunoti mimi nhasi hakuna mari munenge maita sei? Ndenda shanda $40. Okay. Nekuti pamwe pacho varume vanenge vachitotiwedzera nemaitiro unenge uchiita mumba imomo. Okay. Unofanira kutoita sex iya inonakidza munhu. Okay. Kana ukanzi kotama, wokotama. Kana ukanzi ndibate pakati wobva wabata unyatsobata jenderi unyatsoripurudzira. Zvaunenge uchiita iwewe ndio unenge une confidence yako kuziva kuti basa rako uri kurifambisa sei. Okay. Ndokuti mari yako iite sei? Iwande. Okay. Saka imi pakuita bonde apa pamunenge muchisvirana apa makanyatsa kuongorora kuti varume vanonyanya kuda kubatwa sei? Varume vanowanzo kuda kubatwa jende. Uchipuruzira jende riri pasi apa. Kana waripuruzira wozopedzisira wabata mboro yacho iyi wonyatsokuipuruzira. Aiwa, murume anonzwa kufara. Netumazamu uto unyatsotsukuta. Aiwa, anonzwa achifara chaizvo. Unoona anzi puka na bhuru rinogona kudonhedzwa iwe wachaja dhora. Musadaro? Chokwadi. Saka munhu wemurume anonyatsokufarira chii pamunhukadzi? Pane zvamakaonawo imimi muchisavha muchitsvaga makaona kuti vanhu vevarume pamunhukadzi vanonyanya kudei? Munhurume pamunhukadzi anonyanya kuda magaro. Okay. Munhu ane magaro mahombe. Magaro anomada nemazamu mahombe aya. Okay. Aiwa, kana wakadaro mari unoitora. Alright. Haumboregedze kuitora. Unoitora zvakatonyanya. Saka magaro pane chaanobatsira here panguva inenge ichiita vanhu bonde vachisvirana paya? Magaro anobatsira chii? Magaro anowanzobatsira pape paunonzi dog style paya. Murume akariona kudai akariti bha rikati ndenge kudai anonzwa mwoyo wake uchifara. Unonzwa mwoyo wake uchifara. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Alright. Saka imimi mutori nemhuri? Ndine vana 7. Mune vana 7? Alright. Vapenyu 2 vakashaya. Okay. Kureva kuti ndakazvara vana 9. Alright. Ndio baba vamwe chetera? Aiwa, ana baba vakasiyana. Okay. Ana baba vakasiyana. Alright. Saka imi chii chakanyatsa kuitika kwamuri kuti mupinde mubasa iro? Because mataura mukati mane nguva kaimi?
Aiwa ndane nguwa yakareba. Chinoitika ndechekuti mamarriage edu atinoita mamwe acho unogona kurwadziswa. Seni zvangu ini ndakarwadziswa nemurume anga akandiroora. Akakurwadzisa ise? Akandirwadzisa murume akandiroora, akangotora umwe mukadzi from Norway. Titoita vana vedu achishanda. Taita mastenzi edu, paatoita umwe mukadzi. Mukadzi wekwa utongo yaane nhumbu. Ko chii baba mwana zvandiro zvatowepo iyo kana usingade toenda kumba kwenyu? Kata saka ndotanga kuita sei? Ndabva ndasangana neshamwari yangu. Shamwari yangu yakanditi shamwari kana usati waziya upenyu unonzwa iyi handikutaurire shamwari. Kanzi handei kubhawa. Fadaenda kubhawa. Kanzi chekutanga uchipinda mubhawa unotenga coat kana uchinzwa kunyara. Utanga kumwa coat re-black label. Ndopa ndakatotangawo izvozvo. Tichitomwa coat re-black label. Aiwa upenyu hwangu ndakanochitofa. Ndakatokanganwa nhamo dzese. Menge mambogara muchirimwa here doro kumashure? Ndanga ndagara ndisinganwe ndiri kumarriage. Okay. Saka pamakatanga kurimwa rakatambirika sei mukanwa doro muchirimwa? Rinotaka kuvavirira zvaro asi aiwa. Kana ratopinda musoro rinenge ratopinda. Okay. Nenguva kutonakirwa nezvinhu zvezvinenge zvichiitika panzvimbo. Alright. Saka ndo pamakabva matanga kutopinda mubhawa ipapo? Ndo pandakatanga kupinda mubhawa ipapo. Alright. Muchiri kurangarira here musi wamakatanga kupinda mubhawa imimi kuti makasvirana nemunhu anga akaita sei? Muchitanga kunzi makutanga kuketywawo? Musi wandakatanga kupinda mubhawa inini ndakapinda nababa vanga vane kadora. Baba vakandibhowa, kamboroko kanga kari kadiki kunge kachigunwe changu ichi chaicho. Baba vakandibhowa zvisingaiti. Kati ndochiko icho chichi chamunondigira icho chichi kadora ikaka. Kana baby, rega ndikuwedzere mari kana uchiti kanhu kangu aka kadiki. Ndikati kamboroko kadiki aka kana pakanombosvika. Shosho nekusimba kwandakaita kushuwa mungandigire kanhu kadiki. Indoda hombe, ndoda mboro hombe ndio inondigutsa. Okay. Alright, saka hazvina kukuremera here? Aiwa, hazvina kumbondiremera. Hazvina kukuremera here kutanga kuziva kuti mimi majaira mboro yemurume wenyu? Apa makuchiona dzese manje? Hazvina kumbondiremera nekuti inini ndanga ndatogara ndatobvisa nyadzi kudhara nekoti nekoti re-black label. Saka ndanisisina nyadzi pazvinhu zvangu. Okay. Makutorova muchienda? Ndakutorova ndichitoenda musiwo ndakatorova ndikatopuhwa chimari changu chakatoti zvinhu zvangu zvikatofamba ndikatokangana nhamo dzangu dzese dzandandinadzo. Alright. Saka hamuna kuzomboda kuita tarisiro yekuti ndichazoda kuroorwa, ndichazoda kudii? Zvekuroorwa ina handichatombode. Zvechibhawa zvekuenda kubhawa ndozvakutondinakidza zvatomuropa, zvatondipinda mupfungwa. Zvokuti ndikatoona kana vakadzi vakaroorwa ndotondoti vari kutotambisa nguva. Vakutotambisa nguva chiure chinotonakidza zvisingaiti. Nguva yandakatotambisa ndichitozvara vana vesa. Ndinambozvara dai ndakatongotanga nekutongonakidzwa nebhawa. Mutori kuchihure ikoko? Nditori kuchihure ikoko ndichitonakidzwa nacho. Zvinhu zvangu zvichitofamba zvichitoendeka. Saka pakashata. Alright. Ko tasvika nguva yevarimi kuvarimi kwakamira sei? Kuvarimi wefodya maflow akavhurwa aiwa kuvarimi ndokwatiri kutofairwa nako manje. Varimi vanenge vakapusa zvisingaite. Munovarova netactics? Tovarova netactics dzekuti aiwa dhedhi handeikumbapo teni takabhuka marumu zvedu zvavasingazive kuti zviri kufamba sei. Totongosvika tototi munondowo mumba baba vamwana. Totorara toti kana tichinzi endai munogocha tonogocha, todzoka tichigocha tichidzoka, tirimo tichitenga doro redu tichinwa. Ekani tarara chikwama manje ndinenge ndakachitsamiriswa. Tenzi rarirai chikwama ichi. Ati aiwa dhedhi ndiripo. Ina handirare hope ndichida kuba mari iri muchikwama umu. Nokuti shave rinenge ratondigara rekuda kuba mari iyoyo. Saka paanongokotsira hope ndototi Mwari wangu zvangu zvaita. Inini ndakatonovhomora yangu yandiri kuda, handisiye mari ndotora yese. Yangu yandiri kuda yese ndoisa apa. Ndotongomirira kuti kunze kuchingoti ngwerevere. Ini ndakutorwa pasi. Kana kuti zvekuti mumwe wangu wandange ndinaye ndenge ndisina basa nazvo. Ndega ndototiza ndotorwa pasi. Vanozosara vachibvunzana ikoko kuti nhai munhu uye akazodii, ini ndatoenda kare nemari. Matorwa pasi? Ndatorwa pasi nemari. Ndo zvatinoita kuvarimi uko. Ndosaka tichizonzwa varimi vachitaura kuti akadzoka kumaflow asina mari. Vanenge tenda tatovabira mari idzodzo kuti vanenge vabira tisi tinenge tatodziba. Matora. Titenda totora. Saka munzwirewo tsitsi here kunana mai vano wavanorima nawo? Isusu hatifanire kutonzwira vanhu tsitsi because ndo basa redu resex weka rechihure. Kuti tione kuchengetekawo isusu tofanira kutoti kana tahura mari tikapuhwa yatei tapuhwa, kana iripo imwe tofanira kutoitora futi mari iyo.
Okay. ndokutoti zvinhu zvedu zvifaye. Saka imi hamuna tarisiro kaye kuzosiya basa? Basa ndichazosiya zvangu asi noti nawo. Ndichazosiya kana ndanyatsokwegura chaiko chaiko. Pari zvino zvindichirimo mugiya. Ndichiri kutonzwa kutoda, nditori pakati peumhandara. Paumhandara ndo pandatove. Kutonzwa kutoda zvebasa. Ko vana manje? Aiwa, vana havana basa, vana zvatinoita isu hatihuriri mumba. Tinoenda kunohurira kumabhukingi. Nekuti ukahurira mumba iwe unenge uchida kuzoba mari. Purazi murume kana uri mumba imomomoka unozomutambira sei, kana kuchemerera unozochemerera sei kana maakunyengana. Unofanira kuchemerera. Yawe dedikani yeso zodini zvazodini. Asi paipa shokwadi here kuti mimi munenge muchinakirwa kana kuti kuchemerera kuya kumwe kwacho ndekwe kungorevha mwe. Aiwa, uko kunenge zvinenge yaskiri yebasa manje. Tenta kurevha kuitira kuti mari ione kuita sei, ione kubuditswa tichipiwa mari yakati Asi munhu wemukadzi anofanira kutochemererawo? Zviya sinomawo. Haufanira kuchemerera, asi kuti kana riskiri rebasa unofanira kutozviita. Alright. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka mamwe matambudziko amuri kusangana nawo muindastry akamira sei kubva pamakatanga wemimi kusvika pari zvino izvi? Mune here machallenji amuri kusangana nawo mukutengesa bonde? Machallenges ariko. Pane vamwe vanodawo zvechisimba zviye zvekuti ndikutoda zvechisimba nhasi. Ndakubatikidza pano hapana mumwe munhu. Amwe watorwa enda kulojiri kusina kana mumwe munhu. Unogona kutoitwa zvisirizvo. Kurarwa zvakadaro. Seni zvangu ini ndakatomborarwa mukanwa chaimo. Chinhu mbore yake yakunyatsokuibvisa kondomu iripfeka zvikanzi ndoridikwe pfeke. Akatoisa mbore yake mukanwa mangu. Naiwe kani naiwe ndodii zvikanzi kurumidza kunyarara banga rakatobatwa maoko. Uchacheme. Wakutonyarara kuti zii kusvika munhu apedza zvaari kuita sei. Zveshuwa ndakatotundirwa mukanwa chaimo nemurume iyeye. Papedza vandichipinda mota. Pandapinda mota vandanosandudzirwa uko. Kwakadaro kunze kwerodhu. Apo hembe dzangu ndakatozonopfekera panze. Haana kukupai mari? Mari yangu ndakapiwa. Asi akandiita rafu yekundiyenga mukanwa. Nekundisiya ndisina kupfeka ndichipfekera hembe panze. Dai akandisiya ndichipfekawo mumba zvangu zviri nani. Ndo dambudziko randiri kusangana naro iroro. Ko kuzvirwere zvakaita zvepabonde? Zvirwere zvepabonde zvinowanika. Ndaifanika ndakatomborwara nesiki yemaronda iye. Ndikazobuda drop ropa riye rakasita kunge hurwa like. Asi ndakazonorapwa zvangu kuchipatara. Ndakazonobayiwa mainjection. Nevamwe sekuru so vanotigira mushonga wechibhoyi. Takapuwa mushonga wechibhoyi ndikanwa. Aiwa, izvozvi ndiri right. Ndiri right. Saka munotombosangana nevanhu vanotoita rafu chaiyo? Vanotokuita rafu, tokubuditsira banga chaiyo kana pfuti chaiyo. Notobudapo uchiitwa zvakadaro. Vamwe vacho vanenge vada kutokuita kana iko kudhodho chaikoko. Aiwa kani nonzi mira tiite zvatinoda. Iwe unotongopfava nekuti iwewe ndio basa rako ravakada. Wotongoregera. Saka zvino iye munhurume achisiya beche chairo rinoitwa oda kuita nekunobuda netsvina kunonakidza here? Ivo varume vanoti hanzi kunonakidza. Asi nina hangu kudhodhoko hakundinakidze, ndonakidzwa neipapa chaipo pabeche pangu pakati apa ndo panondinakira. Asi makamboitwa here nako kudhodhoko? Handina kuzoitwa asi ndakapotsa ndaitwa. Ndakapotswa. Hadikidiki ndavakazondiita mukanwa. Mukanwa ndo mandakazonyatsoitwa. Musiwo ndakamboti ndochiruma here. Kati zvino kana ndikachiruma banga rakabatwa iri ndinotochekwa kana ndikafa. Manangoti aiwa ge ndingoshingirire zvangu. Murume wokutopedza shingirira utopedza utotundira mukanwa. Unozongosara uchisvipa hako asi unenge watoitwa kudhara. Unenge watoitwa kudhara. Saka izvozvo izvo hazvina here matambudziko azvinoita zvokuti munhu akakutundira mukanwa une mamwe kana mamwe zvinoafekta? Zvirwere zviripo zvaunosangana nazvo. Unogona kusangana netrash. Trash mukanwa mevanhu munoita white kutonge mune maronda so. Tunenge turonda tudiki makaita white. Saka zvine mushonga wazvo waunotenga. Asi kana usina mari yacho yekutenga mushonga unotongorarama wakadaro. Unotongorarama wakadaro une chirwere chako ichocho. Saka munosangana nematambudziko akasiyana. Saka ngatichitarisei isisu. Tiri kuona machallenji amuri kusangana nawo mubasa renyu.
hatigoni here kuwana rimwe basa kana kuti makatongosaina ikoko kuti uku inini hangu ndokwandiri ndokwandakada kubva ndichingotanga kusvika parinasi? Inini zvebasa izvo handichatombozvide. Rangu irori rechihure ndo randinotoda kusvika mukufa. Panche panichanzwa kuti apa zveshuwa ndachembera ndichade zvechihure ndo panichasiya. Kwete kuti nhasi ndanzi ndaenda kunoita house girl kana kuti ndiswere ndakatsiga mavheji. Kana handiite. Ini ndinotoda vanhu kuti vandishandire. Vanhu vandishandire. Inini changu kuchete kuenda kurodhi kubhava kunotsvaga mari. Ndichisukirwa maplates kana kubikirwa kana kutuma kumagrosa. Nai shamwari ndinotengera magrosa ndokupa $1 kana ndokupa 50 cents. Upenyu hwangu uchitofamba. Cherere mvura. Munogona kutoitawo here something like basa rechihure ritori basa here rekutoti munogona kutotengawo mastand kutovaka kutodevelopawo kuita zvimwe zvinhu muupenyu? Mastand ndinotenga senge nini nditori nestand yangu yandakatenga. Ndaitenga kwaMurambinda uko. kwaMurambinda muGrowth Point. Ndakatopedza kutovaka. Nemari iyoyi? Nemari iyoyi yechihure iyoyi. Paipai paunobhagura varimi pavanouya iwo ndo paunotoitawo zvine musoro. Wotonoitawo kana usina musoro unogona kuita zvisina musoro. But kana une musoro ini nditori nestand yangu kwaMurambinda. muGrowth Point. Ndakatotenga stand yangu ndakatovaka. Changosara kungoisa mafloor. Nebasa irori? Nebasa irori. Saka muri kurwa makamira totongoshingirira nokuti ndozvina zvatinenge takatoda. Notofana kutomira segamba. Kana ukanzi mira negumbo 1 otomira negumbo 1. Munhu achikuita chete wakakotama. Kana ukanzi musoro pasi wotoisa musoro pasi. Munhu achinyenga chete. Svika wanzi aiwa amai mwana zvakwana mari yenyu. Kana kuti top up wowedzerwa mari. Saka saka imimi pamunonyatsa kuti imimi munotonakirwawo here apa? Ini handichanakirwa ini. Kunakirwa chaiko nebonda handichanakirwa, asi kuti kana ndiri pabasa racho ndofana kutoita ndiri kunakirwa nazvo ndokuti mari ibude. Ukasatodaro mari haibude mari. Unofana kutonakirwa nezvauri kuita izvozvo. Saka imi hapana kana pekuti pamunoti mimi kana inini kana zvikaoma zvikadai munhu akandibata pakadai so ndinonzwa kunakirwa? Kana inini feeling handisisina. Yakaendepi? Yakapera. Inini ndoda mari. Mari ikabuda apa aiwa ndoita zvese. Zvese ndoita. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Hatinenge tichida kumbokunzwaiwo kuti muri kumboshanda sei, muri kusangana nematambudziko api, zviri kumbofamba sei imo mukurarama. Saka imimi mati munhu akakubvisirai kondomu mabatwa nesiki, munoita sei? Pane here zvipatara zvinorapisa zvinorapa kwekuti munorapwa mahara? Aiwa, isi totoenda kukliniki kutonobhadhara mari yako munhu worapwa. Mburikidza nekubhadhara kwako mari worapwa kuchipatara. Ndo kubatsirikana kwatingatoita. Hakuna here kunorapwa vasikana ivo vanotengesa bonde mari? Vamwe vanoenda zvavo kutauni uko, asi inini handitotonototi ndikutowaste time. Nguva yandichafamba ndichienda kutauni ikoko inguva yekuti ndechida kutoita basa. Saka totongochopu ndotongonobhadhara pachipatara ndotobaiwa jekiseni rangu ndotodzoka kumba ndotosvigarira. Kana nguva yangu yebasa yakwana ndotorwa pasi noenda kubasa. Noenda kubasa. Aiwa, tinotenda. Saka kune vamwe vanhu nhasi muri kuvati kudii wari mudzimba? Tine vanhu vari mudzimba kaisiso wari kuti iwo basa renyu rakanaka, kozoita vamwe vanorishora. Umwe ari kutokuchiwa iso kuti mai wakatotenga imba kwaMurambinda. Ini nditori nane ndisizi murume rangu rinoshusha risingandisiri mari yemuriwo. Nditopinda hangu pakutengesa bonde apa. Munomuti kudii mudzimai akadaro? Vanhu vari mudzimba kamakasara. Dai mutori vamwe masiya zvenyu zvidhara zvenyu zvamuri kugara nazvo, nokuti ndo zvatinotoda isusu zvidhara zvenyu izvozvo. Imi makagara kumba, isi titori nazvo zvidhara izvozvozvo zvichitotipa mari. Saka ndototi dai matotedzera zvatiri kutoita zvekutoita zvebasa rechihure rechisex worker ndo rinoita. Mutoti joinowo muchirongwa. Wauyewo ikoko? Vatouye, kana dai vanga vatori vamwe vaitonditsvaga. Daiwa tikuratidzei nzira. Ende titori netumwe tumarecruit tatechitorecruita wokumabasa ikokoko. Tashamwari, ukuona kuti chii? Zvemarriage zvakadhakwa izvi. Uya tikudzidzise basa iri. Ndoita seiko nesi kuti aiwa uya kuno mufana wangu. Basa rinonzwa so.
kana waenda unoshanda mari vachitipa futi mari dzimwe tichichengeta. Okay. Tozodzimbanya futi mari dzacho. Okay. Ngosi sisi tovadzidzisa toma recruit. Tombanya mari idzodzo tochengeta isusu. Mari yangu assistant pangonenge wapiwa $50. Ati ashamwari uona mufana wangu. Chira $20 inda kutora 30. Ndo rimwe basa futi ratenchiita iroro. Okay. Chirecruita futi tuma sweet 16 kauto. Okay, tudoko. Tudoko tu. Akomana. Saka mimi musiyano imimi mamakazvitarisa imimi kusaidi kwenyu. Musiyano wekunge munhu ari marriage nekubasa kwenyu apa uri papi? Musiyano uripo. Nokuti isusu tinongoita zvatinoda. Kana tafunga kuenda kubhawa, kana wafunga kupfeka trouser kana bum short, wakutorwa pasi wakutenda. Munhu ari kumba ukobvanzi, nhasi hamusi kudya nemaveji, nhasi hamusi kudya nenyama idyai nemaveji. Nai baba mwana ndoita senzi ndo zviripo baba mwana. Mari yeye yakuti yakwandiri. Nhasi musoro gerwa yemusoro. Isoro kwa wivi inosvika uko. Tsvaira pasi. Ndo musiyano uripo iwo. Nekuti munenge muchiita zvamunoda. Tenchiita zvatoda ende varume ava tenchivapa saizi inokwana yekuti akangane kumba kupi? Kumba kwake. Kumba kwake ikokoko. Saka wana mai amawanzwiriwo tsitsi here wedu? Inini kana ndapa basa rangu handinzwire munhu tsitsi because neichoda mari. Kana chitori chikapa ichi ndotonyatsokupa chikapa zvekutoti zvekusvika papoint yekupedzesera 100% kuti akangane kumba mari plus mari ibude. Chinombonzi chikapa chiini? Handi kana muchinyengana nemurume kukoira ndo kunonzi chikapa. Saka munhukadzi anotokoira wari pasi? Unofanira kutokoira uri pasi kuitira kuti zvienderane. Okay. Ukasakoira iyoyo zvinozoenderana sei? Hazvienderani, mari inobuda sei usingakoiri? Chingoita danda. Saka unofanira kunge uchitokoira? Unofanira kutokoira kuti zvityise mari ibude. Zvinongoita kuti fasta kuti munhu akasike kubudisa mari akasike futi kupedza. Okay. Kana wakaita danda anopedza sei wakaita danda? Haapedzi. Saka pamunoita chikapa paya anokasika kutunda? Anokasika kutunda. Anobva anakirwa bati baby mari imwe wati wakuti mari yako yakutodi yakutowanda. Saka asi ariko here umwe anongoti kutongoisa nekutotunda? Variko vamwe vanototundira maoko. Kutundira maoko sei? Uchamupfekedza kondomu kudai so unotoona kondomu ratoo nemaspemu chinaimi ko chii zvanzi ndo zvanditori. Ko seiko muchidaronza ndo zvandiri kubvira kudhara ndo zvandotongoita. Varume vavo variko vakadaro. Okay. Saka kana achinge atunda kudaro anozoita here kana kuti panenge pasina? Mumwe anogona kutoita. Alright chindipfekedza rimwe tichiita. But panenge pasisina pressure nekuti anenge atotunda kudhara. Panenge pasisina pressure. Saka munhu anofanira kuita maminutes mangani yeshort time? Yeshort time unofanira kuita 10 seconds. 10 seconds? Isingasvike minute? Isingasvike minute. Ndo short time iyoyo. Kana takutoita zveminute yatoimwe mari times yatowanda. Unenge wotoita short time times 3 minutes. Ko pamuno munhu paanobhuka paya achiti ndikuda night. Kunight kuya munozvifambisa sei? Kunight anofanira kuita marounds mangani? Kunight anofanira kungoita 2 rounds. 2 rounds? 2 rounds. Muchipinda kunorara nemakuseni munhu akubuda. Unless kana munhu atini ndokuwedzera mari ndoda kuita 4 rounds kana 5 rounds ndo paunobvuma. But kunight anozowedzera mari here yatotaura kuti ndatotenga night yese? Anofanira kuwedzera nokuti zvaanenge achida iye ndo zvinoita kuti awedzere. Mumwe anoti ndikuda kuti ukotame, mumwe anoda kuti ndida kuti uende pamusoro pangu muchichinjana. Mumwe anoti aiwa mai mwana ngatimboende tinogeza mubathroom tidzoke futi tiite kana ka 4 times. Saka mufanira kutowedzera mari because ndezvebasa. Pamusoro kana achiti nda kuti uye pamusoro pangu anenge achide kuita sei? Kana tichiita tichinyengana murume tichishirana mukadzi anoenda pasi handiti murume pamusoro. Saka tentakureva kuti iwewo mukadzi unenge wakuenda pamusoro pemurume. Okay. Zvinobhadharwa mari yakawanda izvozvo. Zvinotoita here? Ndo zvinotoita manje, ndo zvinobhadharwa mari yakawanda. Ndokuti sex yacho ikokoko. Okay. Saka imi munenge makutokoirawo here zvinenge zvichiita murume? Unofanira kutoita kana kutomudarika. Unofanira kutoita kana kutomudarika. Ini totodarika munhu manje. Imi munodarika manje? Ndotodarika. Saka anotunda here muri pamusoro? Anotunda. Anotunda.
Saka pakashata. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Tinenge tichida kumbokunzwa kuti muri kuzvifambisa sei, muri kuita sei. Saka tine humbo tiri kunzwa kuti ndo kubasa kwenyu. Asi pamazongoshata pekuti madzimai ari kudzimba ngasiye varume. Madzimai ngavasiye varume. Nekuti vari katosara. Varume ngavasiye because tikutovakunda. Varume vacho mari dzacho ndo dzinenge dzichiya kuno kusaka vanogarirei kumba bhete vati joine kubasa. Tifanane toita basa rimwe chete. Kwenye kune risk kako muri kutaura kuti kune kwakaoma kako. Unotongoshinga because ndo zvaunenge wakatosaina. Hapana basa risina risk. Redu zvaro unozongoita risk yekuti unogona kuputitsirwa, unogona kupfurwa nepfuti, unogona kubatirwa banga, asi basa ibasa. Basa ibasa. Alright. Basa ibasa. Ichatiri kuda isusu kupuwa mari yakawanda. Kurarama. Mari kupinza mukambani kuti vana vaende kuchikoro. Tichidyawo isusu. Ndo chatiri kunyanya kuda. Koma next door yenyu manje pamunogarawo pane ma next door here kune pane vanhu vane varumewo here ipa. Vanhu vane varume varipo. Saka akakupfimba murume akati ndikuda kuti tidai munodii. Inini zvandinoita ka. Vanhu vari kumaraini uku havazvizive kuti inini ndinoenda kubhawa. Asi inini kana murume womunhu handipfimba ka. Ndotongomupawo saini kana kutomupa nhamba dzangu dzefoni. Ndomuudza kuti unosangana kwakati. Kurewo zvakaita kana sekutauni uku. Tonoita madhiredu ikoko. Modzoka. Todzoka. Pasina munhu aziva kuti madhiredu ari kufamba sei. Ndo mashandiro angu. Pakazoita hondo yekuti mukadzi wacho azvinzwa kuti maionini wangu achitonyengana wachitosvirana nemurume wangu. Kana iri hondo tinongoitangidza. Nekuti hondo ndoyatotoda ndoyatakatosainira basa racho ragara tori rehondo. Saka wasatoita hondo ka asvipere mushi. Kana yatoita hondo totongorovana ipapo. Achitotaurana zvatotaurana ndizvozvo. Totopedzerana ipapo. But inini hangu ndisiri pakuda kuita hondo nemunhu ane murume wake. Because ndosaka ndichizotora murume ndichienda unoita Samuel. Alright. Aiwa tinotenda. Right, muri yeZimbabwe ndo kufamba kwenge kuchiita chirongwa chedu. Ndofunga muri kunzwa hurukuro dzenyaya dzatiri kutaura panapa navatete vasikana wedu vanotengesa bonde, vanotengesa miri. Ndofunga muri kunzwa kutaura kwawo kuti atori mahwani pakatoshata. Ndo mabatira avanoitawo vari mundima. Saka ameno. Maonero enyu kuti zvakamira sei. Asi isusu pane zvimwe zvinhu zvatinenge tichitotorawo tichitodzidza. Ndofunga kuti pahurukuro dzatinenge tichiita idzodzidzi tinenge tichitoita zvimwe zvinhu nekutodini nekutodzidza. Saka vana mai kudzimba uko vari kubata mushe here varume? Ndonoti havasi kubata mushe. Nekuti dai vaibata mushe varume havaimbouya kwatiri. Havaimbouya kwatiri varume vava. Saka kune vari kuti ivo vanoda zvavo varume vavo, kurudziro yamunovapa ndeyekuti chi? Vanoda varume vanoda kuchengetedza dzimba dzavo. Vanoda kuchengetedza mereji dzavo. Vanofanira kuuya tovaudza kuti batai vana varume venyu zvakanaka. Kana muri mubhedhi tobva manotsi. Nekuti kana auya kuna mai kuna madha vana vaka. Aiwa inini ndinonyatsovaisa panodziya baba ivavo. Nekuti munovakanganwa. Saka manotsi amungavape ndeyekuti china tinasi chimbovapa kana vari mubhedroom. Kana vanzi nababa kotamai. Kana kuti isai gumbo pamusoro pewardrobe. Munofanira kutorikwidza gumbo iroro pamusoro pewardrobe. Motedzera zvinoda baba. Chikapa chinofanira kutoitwa mubhedroom. Manje vamwe vanenge vachiti ndo chibereko chinorwadza. Chibereko chinozorwadza wapedza zvesexi. Wakauya kuzoiteiko? Wakauya kuzoita zvesexi ka. Kana zvemwana hazvina basa, sexi ndo yawakavinga. Unofanira kutoita zvinoda baba. Wozonzwa pain wapedza zvebasa. Alright, thank you very much muri yeZimbabwe. Tinotenda ndo hurukuro dzetinge tichiita nanatete wedu vatinoti masex worker vanotengesa bonde. So kana kachinge karike kutanga kusvika pano paTichkach MTV, usarasikirwe nenyaya dzakadai. Usakanganwe kusiya wasubscriber YouTube channel yenyu, usakanganwe kusiya wasubscriber wafollower Facebook page yenyu, kuitira kuti patinenge tichiita hurukuro dzakadai musarasikirwe nenyaya dzakadai. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvikamu zvinotevera patinenge takakubatira dzimwe nyaya mazvita.